Ya indonzi Dr. Mukumba ndini owner we-Inter Africa buses. Saka ndokurudzirawo kuti wabereki wafambe zvakanaka uye madhiraivha ngaasamhanye. Kana dhiraivha akamhanya wabereki ngavataure nadhiraivha kuti aiwa dhiraivha usamhanya. Uye hatidi wabereki wanozoudza dhiraivha kuti mhanya, nekuti dambudziko ripo noti paholideyi wamwe wanenge wadhakwa wakuudza dhiraivha kuti mhanya tokurumidza kusvika. Saka taida kuti dai tabatsirana nemapassengers kuti wasati madhiraivha mhanyai uye madhiraivha acho asamhanya. Wakaona madhiraivha amhanya zviri nani kurumidza kutifonera panhamba dzedu dziripo patiketi kuti musolve problem yenyu. Uye chatinokurudzira paholideyi kuti vanhu wasawandise, wasafamba wakazarisa mabhazi. Mabhazi ngaafambe aine vanhu eyo maseated. Dambudziko rirusangana nderekuti vanhu varamba vachikokwira chete bhazi kuti tida kuenda. The next thing bhazi roguma ratakura vanhu 120, 130 munhu achikoda kuenda. Saka hatidi kuti tiite overload. Ndo chatiri kukurudzira kumapassenger. Kana bhazi razara pedo ngoda kutongoenda chete. Uye chimwe chatiri kukurudzira ndechekuti paholideyi yedu paheroes apa isusu as ma-operators we are there to assist your netransport kwese kunodiwa. Kumwe kwacho kuno kuHarare kouyawo kwese kuchange kuchiitwa kumaprovince transport iripo. Tinobatsira hurumende yedu kana paine zvikudiwa. We are very free kungotora mabhazi otomhanya otakura vanhu kuitira kuti vanhu vawane mufaro uye transport we are there for our government. Ndakaona mushure pane waiver yakapiwa neMinistry of Transport yematimetable kuti mabhazi ngaachingofamba vambosuspenda infact matimetables kuti mabhazi kuti zvanogona kungofamba without regard yematimetable. Muchiona chiri chirongwa chakaita sei? Ya chirongwa ichi ndo chakatonaka nekuti izvozvizvi nyaya yematimetable yakambosuspendwa nekuti bhazi rinofanira kubuda na8 o'clock pambari kana na10 masikati. Rangoenda izvozvo bhazi rinovhara ringozara. Saka kuti bhazi rambe rakamira rinowana kubva na6 kusvika na10 parinofanira kutendera kubuda hazvizoiti. Saka parizvino mabhazi ngaangobude nevanhu vavo pasina zvematimetable. But chatinongokosha ndinoti mabhazi iyawo ngaasamhanye afambawo zvakanaka. Ndo mashoko andinawo. Asi chekupedzisira mashoko enyu ekurudziro kune mamwe vari kungonzanzi pane mamwe mabhazi operators kune mabhazi matauts infact nyaya kumatauts vari kuita basa rekurwisana vachidhonzerana vanhu kuti vapinde mabhazi akasiyana siyana achikonzeresa nyonga mumarengi. Munotochina izvozvo? Inini izvozvo handizvikurudziri nekuti wakatarisa nyika yedu iyi yaane mabhazi akanaka, mamodern buses. There's no need yekuti munhu anodhonza munhu kuti pinda bhazi. Nyaya yengori competition, munhu anofanira kukwira bhazi raanoda nokuti mabhazi acho akanaka manyowani. Munhu ega matransporters aya ane mabhazi akanaka. So matransporters ngaendeswa mabhazi acho akanaka so that vanhu vanofarira bhazi rako, kwete kuti unotsvaka vanhu vanozongodhonza vachipinzwa mabhazi rawasi kuda. Ndo mashoko andinawo. Mashoko mazhinji akataurwa naCommissioner General of Police, Commissioner General Stephen Mutamba Nezuro. Ndowandoda kuti ndisimbise muzuva ranhasi. Ndofunga maona kuti pamusha uno weMbare mabhazi ari kufamba achienda kunzvimbo dzakasiyana siyana dzenyika. Taona kuti nhasi ibesanwa, vanhu vakawanda, mabhazi akawanda. Saka zvatoda kutaura ndezvekuti izvo kufamba mumugwagwa kunoda vanhu vakabatana senyika. Mapurisa varipo kuona kuti mitemo yose yatevedzerwa. Ivo vanotakura vanhu vemabhazi nevedzimotikari varipowo zvekare kutevedzera mitemo yenyika. Ndosaka ndiri kuti inini pachirungu vanoti ivo road safety is a collective responsibility. Ndosaka toda kuti vanhu vese vatevedzere mitemo tochengetedza muupenyu. Hatidi tsaona zororo rino remagamba reHeroes and Defence Forces holiday. Uyezve ivo vanotakurwawo toda kuti vange vari vanhu vanozvibata. Hatidi vanhu vanofamba vachinwa hwahwa, hatidi vanhu vanokurudzira vatyairi kumhanya kana zvinodhaka zvatinoona kuti dzimwe nguva unozviwana zvirimo, unotakurwa vanhu zvichimwiwa nevatyairi, zvichimwiwa nevakondakta zvekare nevanofamba. Saka mapurisa eZimbabwe Republic Police varoda kuti vanhu vese
nyika yese vabatsirane nemapurisa kuti zororo rino iri tisave netsaona. Ndosaka tiri kuti isusu vanhu ngatiteerere zviri kutaurwa, ngatiite zviri kutaurwa mumugwagwa mukufamba zvakanaka. Tinotenda zvikuru pari zvino tikatarisa tine vanhu vatakaisa mumugwagwa yose yose kuti vanhu vapote vachipa chenjedzo kune munhu wega wega anenge achishandisa mugwagwa, zvisinei kuti munhu anenge ari mubhazi, ari mumota, ari pari. Saka tinotarisira kuti vachange vachimira vachibatsirwa, vachitaurirwa zvinoita kuti vafambe